ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kutaura kwandiri kuita kudai. Nyaya yekutanga yanetsa mumastreets ndeyekuti Boundlisa wakanyora chirege nditenge ndata futi zvakare describe because ndazoswera ndakutaza kuti mapeji aBoundlisa chaiwo ndi api. Pakawanda mazita akanyorwa kunzi Boundlisa. Kuita rimwe page randazoona kuti rine more than 10,000 malikes, rine mapicture ake, mufananidzo wake, rakapesera kuupdate ndofunga iri time yatadarika. Kozoita this one manje rakanzi Gangster Wife Boundlisa ndo rine nhoroondo yakanyorwa nani munhu kutasa kuti ndiye Boundlisa. Ndosaka ndati chega nditange ndabata ipapo nekuti pamberi apa kuda kuBoundlisa nogona kuzoita disclaimer kuti handisi ndazvinyora, but at the end of the day kuda ndi kana kuti mufanzi anyora kana kuti ndi manager wanyora, I have no idea. Asi for the meantime this thing jekuti anze Boundlisa aita open up akata sei akataura zvepakati pemwoyo wake ndo zviri kutenderera iye kuti abaye live button asati azviona. Nekuda kwaizvozvo vanhu vazhinji vareactor, asi pavareactor pepa ndabata zvimwe zvokuti madzimai ari kumira nani naBoundlisa vakati no, imi vanhu vese muri kutuka Boundlisa muchiti ndi wakakonzeresa dai ukaramba una chibabababa pamwe waikwanisa kuzomudzora uchimubatsirawo panguva yanga asinganzwi zvakanaka. Vanhu vakati kwete, maizviziva here kuti uyu wakamborohwe zvakashatisisa pavakambonge vari vese? Manga muchiziva here? Vamwe wavo ndofunga nguva vachigara pedo nani nevanhu ava, ini handisanambovaona in real life. Vamwe ndiwo kuti zvakare in this century moda kumanikidza munhu kuti nekuti munhu uri celebrity, munhu uri popular, munhu wakabvisa mhanakati woshingirira asi achirohwa here, zvichizoita here? Vanhu vaviri ava Bound naChibabababa ndo vega vari vaviri vanoziva zvikonzero zvakaita kuti vaseparate. Mese makutaura pasocial media hamuna zvamunoziva. Ndo maarguments akaiswa navamwe vanhu vazhinji. Vamwe vakati we blame you, vamwe vakati iwo pokazenge waita mwana ndozvo zvakabva zvamukwadza to the last extent. Maviews angaita sei angatagwa nevanhu pamusoro pepost iri kusekuleta yekuti Boundlisa wasenda macondolences ake. Zvikanzi nevamwe aiwa, who are you to judge yekuti munomuti hanzi haufaniri kuchema, regai munhu acheme. Vamwe ndokuti zvakare tinokutenda singamboiti Boundlisa nekuti vanhu vazhinji vanoti vakaramba nemaex avo vakutofunga kuti maenemies, but iwo apo waradza kuti kwete hazisiri izvo. Unokwanisa zvakare kungogwadzwa nyange uri kwauri ikoko, unokwanisa kuextenda macondolences ako wobata maoko. Vamwewo vanga vachiderawo, vamwe vakatuka vamwe vakadii, asi ini ndinenge ndaitapwere saka ndati nditange ndabata nhau iyoyo. Tochibva ipapo tochiinda panhau yemunhu unonzi Riu something wakamboridza nani naChibabababa. Waridza naChibabababa munhu ushu unoita kuti ndiwo kuJamaica, asi uri wekuJamaica kudero hatikurana nemama. Vanhu vari kudya magaka mambishi nemhaka yekuti vati iye uyu murume ushu wapostirei nezhira yaposta naye achiita sokuti waona Chibabababa semunhu wanga ari upcoming, nekuti unonzi Real Octane. Ndokubva ati ai Octane live Octane ndobva ati Octane live in Zimbabwe, 25,000 people roll out Fisimi burn up the place. Love Zimbabwe. And during my performance, I give this young artist a chance to sing for his propel because them never want him perform. And me say, no, give him a microphone and trust me, the young king light up the place star. People are come to find out this same artist has passed away. Say sad news to my Easter. Chirudzi chavo chinotinetsei kuverenga. Asi ndo zvanga tinyora ipapa. I just want all my fans to help me tell Zimbabwe and Soldier Love Musaka family condolences. Ndo zvaanyora apa. Asi Satana Dadesi waenda akandorespondawo akandoti no, Real Octane, sometimes it's okay to just pass your condolence message without blowing your horn. On that day, most of us had come to see Soldier Love. Trust me,
Please, say Ford Akanija Ford, school your brethren. Tell him Zimdanzo just lost the king and he was the king from the first song to his last. At Jamaica FM, at Roots Vibes, at Dance Hall Jamaica. Zvikanzi nevanhu waona wakonzeresa kupeji kwake masadza eaters are surely expressing their displeasure. Vanhu vakati kwete haungatiti upcoming nekuti isusu kwatiri isusu adikura nema Soldier Love Shababa haanga asiri upcoming. Vanhu vakatanga kutotaura kupeji ku vanhu vangotaura zvakasiyana-siyana. Stana, you just had to. Zvikantarisa kana performance yacho iwe Sauro achiimba ndine magetsi. Zvonzi anga ari upcoming. Anodherera manje tadzifambira nyaya dzacho kupeji kwacho. They didn't want him to perform where. Who is they? There is who? As there is another Soldier Love we don't know that he does. I think maybe because of language unogona akuudzwa kuti they didn't want him to perform. Ziva magwadzisa mukoma comment section yake mazimbo arikuvava chete right now. Kati aiwa handizvitaura nokuti kuna vamwe vanhu vaya vanga vasiri kuziva kuti kuInstagram avenues uko vanhu vekuma avenue vari kupopota kuma avenue kuti aiwa iwe riu okuteni iwe haunganyore zvinhu zvakadai zvekuzvozvizvo nekuti gondo wapfuurapo vanhu vaivava vari kuFacebook. Saka nhasi vanhu vafambira nyaya idzi kupi maInstagram avenues. Vanhu vari kukomenda ikoko kuna vamwe vasiri kuziva okuteni vanhu vari kumupopotera kuti wataurire mashoko iwayo chingobata maoko ogumira ipapo asi vakuzotaura kuti upcoming artist kuna chibaba tazviramba. Zvikanzi rega timutsoke kuposti yake kuko ngatimuvinge kuposti anoda kusaiza Sauro why. Pamare papo ipapo taburana days stop it like now. Mukoma days makaoma. Hanyari here I think uyu anotongoriwo pombasi zvake in general. Ari kunyimba mufosi uyu. Takafambira chibaba rest is zvako iwe atina kufambira iye. Anastana ndeanzi mozomutega what nevamwe avo. Iwe dai pasina Sauro that day face anga asina power mhofu vakabatidza moto. Tozofambira nyaya idzodzo. Muri kumira newenyu aiwa big up zvisinei hazvo ndoshuwa vanhu takaendera Sauro kauya uyu atimuzivi uyu vamwe avo. Zvikanzi walk up and chose kuita violence zvakare vamwe avo. Same nezvakaitwa naJC. Check his post. Ngavambomira kuzvichekera kune ice cream uko nekuti satafambira munhu wedu. Zvikanzi nevamwe zvakare riu okuteni ukwani take back your disrespect condolence message. We already loved Soldier Love Musaka when you came. What FFF are you talking about? I'm sorry, but you need to know, I also came because of Soldier Love. He was the king of Zimdanzo. Correct yourself. You even salute him that night. Is the incorrect spelling for me. Akauya, tokutema udzoke futi. We didn't come for you, we came for Soldier Love. Kuzvifonera, baf akumbira in peace one kuti mukuru okten isaiwo message. Zvinhu zvacho so zvakaoma. Stanaka mawani. Wabetsera nokuti Buffalo Soldier ndofunga ndiye akanga adi atega uriwo okuteni ndo matangira akaita izvo kudari Buffalo uyu uriwo okuteni ndokuna message yani ya Buffalo Soldier asi pakudero pepe kuda wanzi wanga usikafanira kuti upcoming uye zvokuti wakanga rambidzwa kuimba isu tatisipo tasikatopozi kuti chichaitika behind the scenes asi vanhu vazviramba vanhu vazviramba zvavo zvikanzi vazozvinyanyawo vanhu vachibva vaenda kupeji kwari okuteni kuyakwe zvikanzi thank you family nana Buffalo Soldier achita say God bless you, we need you back in Zimbabwe soon as lockdown is done. Sauro anepa mutauro you put in the work ndimwe uyu adero kundofunga vanoimba izvi. Wait for them Zumbani Dzingas vari kuuya muchapedzerana zvenyu. Wanyora zvisingaiti munhu uyu vamwewo zvakare avo. Lord, we actually went there to see him. Just so you know, we didn't even know you were going to be there too. Clearly, you don't know how much Soldier Love meant to my Zimbabweans. I said we, because pangona kuisisa. Vamwe avo. Zvikanzi nevamwe zvakatidzikamire, get your facts right. Wangu Soldier Love. Aive zvinhu noti chinhu 25,000 people vanga vafambira iye. Don't tell lies kana ndafa zvimwe zvamakutaura manyepo chete chete.
atanga kunyeba one ipapa. Thanks for the condolences. See, unfortunately, that's very unthoughtful of you, Octane. Whenever the so-called international artist visits Zimbabwe, the Zimbabweans fans will be attending just to enjoy their local artists. Check on your performance. People responded more to Soldier Love, more than to your performance. Humble yourself, bro. We are mourning a hero. Blow your horn in Jamaica without linking it to us. Who are you referring to as they? We love our artist more than anyone else outside our country. Rest easy, Chibaba. What was the reason for hyping yourself first? Thank you, but we went to the show so that we can hear and see him perform. He was your crowd puller. He was the king of Zim dancehall, and everyone knew him. Ask even the president, his grandson. He will tell you who he was. They used to call him Chibaba, meaning he is the dancehall father. So, zikamai zvenyu. Brethren, your passing condolences and mourning with us Zimbabweans fans, thank you. But please note, you didn't give the young man a chance. It's not like that. You'll be surprised that he is the one who gave you a chance on your own show. Zim was or is his staff. You could be surprised too that majority of the ghetto's youth you'd come to see him perform. Check the electricity language nandichiwisisi chavanonyora icho chichi but wanga chingonesa makuta kuti no iwe wafanonyora saizvozvo ndo mamessage anga akazara iwaya kuInstagram. Then yakupesera ndiye akapfupi because I see all these companies, banks, big organizations and corporates pamwe nema ministries vari kugadzira ma flyers avo vachinyora ma messages avo erifukana kuna Soldier Love. And zvakanaka chose tozvitenda but kuchema tiri pamwe negamba tozvitenda but zvakadai maidi kumbocelebrate tiri vapenyu kana kuti madii kumbocelebrate tiri vapenyu nekuti pama endorsement atinogara uchemera zuva nezuva inga kushanda tinoshanda wani and tinodawo kuzivawo kuti tigare zvakanaka and kutozoisa malogo enyu pamapicture edu amunenge muchiti chema zvinoreva wani kuti hamunyare nezvatiri kuassociate nebrand renyu. Icho chibaba kuzofa chichisiya zimba rese riya risina kupera handi dai akawana maendorsement enyu zvingadai zvakafamba zvakanaka chose kozi shungu aiva nadzo taidziona tese. Kuna mabosi angu amira neni kubva na First Street kusvika pari zvino nhasi ndinoti itirwai nyasha naishe. Tipei maruva edu tichiri kurarama so that we can smell them. Tipei sendo dzedu tichiri kurarama big man akakuudzai kare one. Tipei endorsement tichiri kurarama tiwanewo zvokuisira vana kana zvokusiyira vana tisazosekwa tainda. Ndozvo zvimwe zvinhu zvokutagwa navanhu zvikanzi taurai enough respect vanenzeve vanzwa. Ndizvo chaizvo hamurevi nhema mataura chokwadi chaicho. Saka rekaingoti ndozvachizananga nanguva nazvo mukati mevhidhiyo yangu ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.